7-seater 2026 model, which was paid in cash. Yeah, thank you, congratulations, and thank you again to Sewicno for the continued support. Mkuru wemazuva aratidza ukuru wake sekunge takapfeka hembe chena semoyo wake muchena wayesu Kristu. Tinotenda Baba mazadzikisa kureva kwamakaita. Mwari awedzere mwari yatapudza irambe ichipfachukira kusvika kwatiri. Ndina head coach vangu vari apa nevamwe coach vangu vari kunoko na team manager vanogona kungoda usiro mukuru wedu who is our founder and our patron. Mairi matatu ekungotenda chete mudziyo wavatiitira. Tinongoti thank you so much Sewicno nezvamatitira. Tongoti Mwari ngawedzere pashoma patapudzika ipapo. Ndiwo mashoko angu andinayo. You see the excitement in me. We appreciate for the bus. Thank you so much. Chekutanga ndoda kutenda our co-founder and patron Sewicno. Maita basa baba. Muri mukuru zveshuwa mutori zvekunyeba. Totenda Mwari nokutipa mukuru wemazuva asingatauri zvekunyeba. Ndiwo mudziyo wasvika. Takatombofunga kuti hauchasvika but nhasi tiri pano baba. Ndokutenda ine zvikuru zvamatiitira izvi. Murambe muchingoudzwa kune wangu. Thank you so much to our co-founder and patron Sewicno Chivayo, Ezavillain FC and the rest of the squad. We are so grateful nezvawatiitira zvikuru zvisingaite. Tongoti Mwari wawedzere pane zvamatiitira. Ndatenda.